Olitijendi pamunyati kundivenga amusati mati Gonza muresi chaindi ndini 2K president Ndokwatsamu Mengoma ndokwatsamu Zero ndokwatsamu Singotiba mamero vanonyebera kunyeba kusekerera senge vanodira kunyeba vanonyebera kukuda kunyeba kusekerera senge vanokuda kunyeba vanonyebera kundida kunyeba kusekerera senge vanodira kunyeba vanonyebera kukuda kunyeba kusekerera senge vanokuda kana ndiri ndekaini yandizvikoni vanoda kuti ndirarame kunge rigiyoni kurarama kaupenyu kaya nematimoni tungamirirai fenekai chenesai nzira dzangu vanonyebera kunyeba kusekerera senge vanodira kunyeba vanonyebera kukuda kunyeba kusekerera senge vanokuda kunyeba vanonyebera kundida kunyeba kusekerera senge vanodira kunyeba vanonyebera kukuda kunyeba kusekerera senge vanokuda wandinosera naye zvichida ndiye mhandu hazvina basa ndishumba mbovu kana chirandu ndoziva chete kuti mhandu yemunhu saka yambiro yangu ini usavipene munhu vanonyebera kuhaiwa kunyeba kusekerera senge vanodira kunyeba vanonyebera kukuda kunyeba kusekerera senge vanokuda kunyeba vanonyebera kundida kunyeba kusekerera senge vanodira kunyeba vanonyebera kukuda kunyeba kusekerera senge vanokuda ishekana ndiri ndekaini yandizvikoni vanoda kuti ndirarame kunge rigiyoni kurarama kaupenyu kaya nematimoni tungamirirai fenekai chenesai nzira dzangu vanonyebera kuhaiwa kunyeba kusekerera senge vanodira kunyeba vanonyebera kukuda kunyeba kusekerera senge vanokuda kunyeba